Zuva ranhasi tiri kunzvimbo yechiweshe kunonzi kuchaona complex yasekuru Musundagore. Ndofunga muri kuona nhasi kuti zvinhu hazvina kumbomira po. Madzikira ari kuita vanhu kuuya kuno kucomplex kwasekuru Musundagore zvina kumbomira zvakanaka. Sekuru vataiwa nhasi vanhu kuchiweshe ndoda kuti mufare semafariro amunongogara muchiita mazuva ese, asi ndoda kufara kuti nhasi mufare zviri extra, nekuti muzuva ranhasi tine vaimbi vanokwana kuita magroup evaimbi anokwana kuita 6. Mutambe aripo, bhendi rekwaDayton Somanje tinaro pano, hanzi inobva nepaDarwin apa. Mamwe acho mazita ndikutokanganwa nekuwanda kwemabhendi. Saka zuva ranhasi yacho itoti ipungwe, hazvina kumira zvakanaka tichitaura kwamuri mhuri yeZimbabwe. Sekuru Musundagore vataiwa mhuri yangu yese ingofara. Ndofunga makaona kana pagedhi apa havasi kubhadharisa sekuru Musundagore, vari kuti munhu wese pinda mahara, chako kungotenga ndofunga drink chekuzvinwira mukati umu ndochega chaunogona kungotenga wopinda wozvifarira hako mahara free pasina kana chekuti unogona kuchema. Sekuru Musundagore. Izvozvi zuva rinorera nhasi sekuru tiri kuno kukuma Zoe North constituency. Sekuru vatipa mombe 3 dzemadistrict ese ari matatu. Pano pachaona, kwaJinga Mvura nekwaChigwida. Vanhu vese vavapiwa mombe yekuti vagone kudya vachipemberera muzuva rinorera nhasi. Vakaungana kumusoro kune sekondari yedu uko, ndoko vadyira mabiko avo ikoko. Izvozvi vakufamba vachiuya kucomplex yasekuru Musundagore sezvamuri kuona zviri kuitika izvi. Ndiri kutoti ndiri kukura ndiri mukati meZimbabwe yakasununguka. Saka ndine mufaro wakanyanya zvisingaite kuti ndinorwadziwa nevamwe vemazera angu tichika chinonzwa vachiti dei yaenda kunosungirirwa kwayakasunungurwa. Unozva ndiri kuti ndikagara so panews ndichiona zviri kuitika kuIran, ndinonzwa ropa rangu richindirambira so kuti magariro andakaita muZimbabwe ari kungoda chete kuti inini ndive ndiine muono wekuti mari inotsvagwa sei, nokuti ndo zviri kutaurwa naPresident izvozvo vachiti musanyanye kuwawata pamuromo asi tsvagai mari. Ini ndinongokurudzira kuti unity.
wake kubva zuva iroro kusvika nanhasi akananga ndobvakakudzwe tumusati zviri kuita zvangu Never so much. Don't last to put them on a dead tone. Katana to the bottom. Katana to so much. And so much. What's your name, Angel? What's your name, Mumbai? Tuma pende jogo bitrisi. Pega o dinheiro da bitrisi. Sai mais o jamba da bitrisi. System da chida da bitrisi. Tuma pende jogo bitrisi. Mas já não ali cuida do livro. Disciplia pia marina sunda gore. Água mergulha. Wani nganga ngoro ma 5000 kg. Kurema kunalika mzuri. Pode nada. Maini wangu kumali maini wangu wakasako punza pane wangari kupunza maini wangu yeweka wakasako tsoma pane wangari kutsoma maini wangu yeweka wakasako tsoma pane wangari kutsoma wezi mnano kudanzo kutsoma kunyewe sorry que não pira depois da minha frente. Sorry mano bom. Só que não se dá bom. Nós estamos de lá na boca. Eles estão na beira da rua. Bagasa kutsoma ipanela bane kutsoma. Kawai kutsoma tsoma. Bagasa mutsoma panela bane kutsoma. Vai para namba. E quando eu soube, com fago de Cristo continuar no Chicago, na bandeira. Vamos ainda para baixo. A bandeira, te digo.
Never surrender.
musunda gore Alami Imire Vakanda bichugumira Imire Iwakuna chugumira Imire Sakanda bichugumira Sakanda bichugumira Imire Sheridane nirodo Tabumira Sheridane nirodo Tabumira Iwakuna chugumira Imire Sheridane nirodo Tabumira Iwakuna chugumira Imire Iwakuna chugumira Tabumira
Zozoeza dirikuita na mailiza. Zozoeza dirikuita na mailiza. Isosoko Zozoeza kutisa wino Irakwe irina Bahira kutisa namo Bahira kutisa namo Irakwe irina Bahira kutisa namo Chikachi Oyo. Chikachi Oyo. Sabe uma coisa? Sabe a leitura? Chikachi Obrigado. Obrigado. Sorry, galera, pina do bom caminho. Sorry, mano, não tá bom. Antes não como não aprende. Antes kurum noji, ani chocho. Antes não de Simon profeta mutambi. Logo na mulane, mutambi kurinani. Kukunda kwani kula Zakaria. Mwisho na kwa Zakaria senge kurinani. Kujakoka fupi. Unafanange uchiona na moto wako ni driso yanika. Sabe ni mbuzi. Mbuzi kafura pana basi. Inaona green ili kumele huko. Ikashika pambele hapo. Inaona iwe green ili kumele huko. Ikashika kumele huko ndio sona sana. Kwa kushika macho ndiji mofo za mbuzi zina kukuta. Washinda bro. Sasa dirikuita ya Mungu wenyu. Nakomana mimi. Sana sema kibaro meso. Sasa dirikuita ya Mungu wenyu ka. Sasa dirikuita wanachi ya Mungu wenyu ka. Someone, I'm the fuse. We are not the teach catch now. We teach catching. Someone that might know again, Zangadi. That's what you're thinking. We know here. We know here. Wow. Okay, so I don't know anything better about my God. I don't know social media. Wanaona Twitch catch. Wanamuona social media. I might know my one mind. Somebody. Yes, my pensionary man will put out my. How my team are not here. All of us are in the room on social media. No one doing anymore. No one that out to Twitch catch. I'm Twitch catch. You are really good na. Kuna kabisa my team.
Maria andipa zvayo ungoti ndiri munhu wenyama tochokwadi ina handikutsikani ine chitodawo yakawanda kudanga yandapiwa but yandapiwa yacho futika yakati one day pati tana chokwadi tukaenda kulendo kutukudiwa pana matosiyavo never somajanduri toenda kudzoka ndika tana chokwadi ndiri munhu wenyama nyama inopesera yakurwadziwawo takabva kumbare marimwe zuro ndarara kudhari weni apa ndauya pane masikati apa kunonoedza ndiri brendo mangwana ndoenda kumadziva ndiri munhu wenyama nyama inopesera yakukundikanawo handiti munondifarira iniwo ndinokudai asi ndiri munhu wenyama moitawo muchindiregera akuti ndiyavameoka muchindifarira handiti vakakutiti ndiuraye utano ukabva vakomana havana kurara ini nose muri dzobhendi mbonye ndichishingirirawo sekuti ndini muri dzochiro but vana vandaunzirwa tsitsi kubva vanonotanga rekumberi